tine ukama, tine kufara kuza, miramu mawoko ake, chikamorero runyararo kuza, miramu mawoko ake, Mira mumawoko ake, zira ya penya suwa nesuwa kuza. Mira mumawoko ake, kuza mira mumawoko ake ajesu. Mira mumawoko ake, geru nyararo tenzi wapetwa kuza. Mira mumawoko ake, kuza mira mumawoko ake ajesu. Toda kuchingamidza zvakare pachirongwa chino chepadare tichimba kuti muri kukomborerwa nezvirongwa zvamunopiwa neMandara SDA online. Satapinda munyaya iripo muzuva nhasi regai tikumbire humba vativhure nemunamato. Atinamate baba wedu makanaka makatendeka muri kumusoro kudenga. Tapano padare. Varume vari pano vane njere. Continue to give them wisdom. Panyaya dziri kuuya vazhinji vanoda kubetsereka neprogram iyoyi. Maita yenyu Jesu naMweya Mutsvene. Amen. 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 Ngatikwazise dare. Tisu vanhu vacho. Dai tsikadari patoti lomunyaka. Nogona kutozvambuka lomunyaka. Tinoda kutenda regai tangire pana Doc mukwazise vanoona chirongwa. Kuna vamwe vanonga vachingoti Pastor Z mutikwazisire chimbowakwazisai. Totenda zvikuru samaita. Ndoda kukwazisai vateereri mose muzita ramambo wedu Jesu. Toda kutendai zvikuru nekuwana nguva yekuteerera nyaya dzepadare dzinotisimudzira pakutenda. Isu vari padare dzatinovimba kuti zokusimudzirewo pakutenda. Tovimba kuti mucharamba muchiona muchikoka hama neshamwari dzichiona rangu zita Pastor Tapiwa Zinyemba. Vanobva Vitori kwaGutu. Vana Madlira Pashe. Wegona Chitova. Sambiri Mauruka. Gutu mukuva pasi vari hwiru masakazha garara masango vari zvomutumbwi. Vanoridza ngoma nemudzonga wenyama. Ng'ombe mbudzi ndedzevarombo. Ndoda kukwazisa vana vamaera gumbo vose
vari muno muZimbabwe, outside Zimbabwe, ever you are, tinoramba chikukurudzirai kuti musarega kunamata, musarega zvakare kuita watch the Mandara PADARE. Mwari vakomborere tive nekuteerera kwakanaka. Amen. Aiwa, tinotenda chitova. Wadiwa watereri, ini ndini coach Ngwaru, ndiri life coach, relationship coach. Ndisu tinoti ku inbox, tinokurukura privately nemhuri yenyu, murume nemukadzi nemhuri, kunyange muri masingle parents, kubetserana kuti dzimba dzigarike dzifadze. Zvinonesa zvinogadziriswa. Muzuva ranhasi ndoda kumhoresa munin'ina wangu nemudzimai wake Peter na Faith nevana venyu kuBotswana. Imi ndimi mbiru chaidzo dzekufarira chirongwa chePADARE. I'm happy for you. Mwari akukomborei pamuri kuteerera. Veshumba vose nemimwe mitupo yese ndinokumhoresa muzuva ranhasi. Mwari akukomborerei tatendi. Amen. Amen. Ndira kukwasa mese vateereri pachirongwa ichi. Ini ndinonzi Charles N. Makombe weHumba Mubaru weNyanguru tendera 1. Chirima nemuromo mapadza tikapawaranda. Yezvinezvi tiri kurwa nenyuchi live. Musabe zvinhu zvawanda. Ndikatikwazise wandakasangana nawo kuGlen City. Ndakanganwa mazita enyu, hamuna kundizonditumidzira. Vose wendakasangana nawo kuGlen City pachirongwa chino ndokukwazisai. Makaita chinhu chakanaka chekusangana nacelebrity wenyu. Ndokutendai tokurumbidzai. Toda kurangarirawo futi my daughter Joy Makombe. Right. Yeah. Iyeyo ifani yepaMandara. Wow. Andozikana navanhu panapa. Ifani yepaMandara. Joy tomuziva. Mwari akukomborere mwanangu. Akutungamirire. Amen. Amen. Thank you very much. Ndakagara padhuze necelebrity. Kana neniwo. Ndoda kukwazisa vateereri nevaoni vechirongwa chePADARE. Right. Ini zita rangu ndonzi Ernest Mupunga. Ndinobva kuBhikita uko, ndiri Muduma, Mweramoyo, Gono, Chirandu, Mutindi, Gochedza. Vasina pakaminama tinogadzirisa. Nhasi uno ndoda kumbokwazisa vana ambuya vangu. Ndina ambuya vangu vandakasangana nawo ku Canada, ku camp meeting. Vakati naye Mukwasha, munongoramba muchimhorosa mainini Virginia namainini Ruth. Ko inini ambuya ndinokupai bondwe. Moda kuzondidini. Saka ambuya ndoda kumbokwazisa. Ambuya Mesi Mvundura. Nevamwe vacho vari kuCanada, Mesi Mvundura ndoda kukwazisai. NaDeldeka Chaya ndoda kukwazisai nenzira yakatsanangurika. Sapoti dzenyu nekukurudzira kwenyu kunotibatsira. Chirongwa ichi ndechenyu. Isu tingoripo pakupamaza kutaura zvatinofunga semaonero edu neexperience yedu shoma. Asi imimi pamunouya muchikomenda, muchishare nevamwe, zvinoita kuti vazhinji tibatsirike. Mwari vakuitirei nyasha pamunenge muri kuona. Amen. Makadi yenyu vadiwa vateereri nevatarisi. Zita rangu ndinoitwa Pastor Obet Mudzengi. Ndinoshandira musanganiro rema7th Adventists ku North Zimbabwe Conference. Ndiri muIrashumba. Tinobva kuShurugwi. Tisu madzishe ikoko. Vana nhema. Tisu vana murambwi. Tisu varidzi vesango. Tisu vana munhu watogwa. Tisu zvakare vana masiniri. Mufaro wangu kusangana nemi pachirongwa chino. Thank you so much. Toda kutenda ndinoitwa Mudonhi. Ndopindira paMandara Church ndiri Samaita. Ndichibva kwa Rusape. Nhasi ndoda kukwazisa sangano rose repaMandara Church. Mwari vakuitirei zvakanaka. Ndoda kukwazisa zvakare muzukuru wangu Erasmus Chimbumo. Nema elders na pastor wedu wepachechi pedu. Nhasi tati timbozviita different. Asi muzuva ranhasi tine musoro wenyaya yaDare. Unotiwo church yaEx.
kwete x uyu ex x ndofunga tichazoziva kuti kana tichiti x tikumbotaura kuti kudini ndipo here pakazotorwa vara rekuti exodus kubuda kana domocology yakupindira nyaya dzemax saka ndo nyaya yatinenge tinayo nhasi. Regai tikumbire Elder Mupunga vativerengere. Nhasi nyaya yedu yakamira yakadai. Makadiva Mudonhi pamwe nedare rose. Handisi mu-SDA asi ndinoitirwa zvakanaka nechirongwa chepadare. Hapana chirongwa chinondipfuura. Ndaona kuti ndipo pandingatobatsirika panyaya yangu. Nyaya yangu yakamira yakadai. Tave nemakore 3 taroorana nemurume wangu. First marriage, mudzimai wake akaita choupombwe vachibva vasiyana. Ndozvandakaitirwawo, ndakaitirwa upombwe nemurume wangu tikabva tasiyana. Saka ex-wife yake yaiwirirana namai mufundisi nemhuri yavo. Saka kusvika kwandakaitawo inini ndakasvika achingoenda pachechi paaipinda naex-wife. Handina kugamuchirika zvakanaka. Uye nezvimwe zviri kungoitika nekungoitikawo pachechi ipapo zvisinganzwisisiki. Nzeve dzangu dzinenge dzichizvinzwa, handinzwi ndakasununguka kunamata zvakanaka pachechi iyoyi. Murume ndakamuudza akati unoenda kuchechi kundonamata uyendi kundonzwa nyaya dzevanhu kana kunzwa zvavanotaura. Pane nyaya. Saka nekudaro handisi kusununguka, handizivi kuti ndoita sei. Zvimwe zvacho zvinotaurwa ndisipo, zvimwe zvinotouya direct. Ndamboshingirira ndichiti nekuti ndakasvika baba vachienda ikoko uye kuzoita machechi maviri mumba hazvizoiti zvakanaka. Zvimwe zvese nemurume wangu tinowirirana. Pari kungonetsa ndeipapo chete. Saka ndafunga kugara zvangu pamba nekuti ivo vanoti ndiko kunoitira mweya wavo zvakanaka. Handizivi ndingabatsirika sei naye vadare woye. Ndiyo nyaya yatinayo zora nhasi. Ndanga ndati ndinozorohwa panyaya iyi. Tine vamwe vakati vaitira dare zvakanaka. Yes. Pastor Mudzengi wanga vari kuAmerica ndokubva vazotumirwa nemumwe womutendi. Saka regai ndingoverenga panapa hanzi we have some chocolates from United States for Padare from Baba namai Magwizi. More calories for more domocology. Which means in day domocology. Pastor Ngwaru atonyura na pastor Atipo ba. Apa amuchawaniki. Thank you so much Baba na mai Magwizi. Senemi vanokona Magwizi ya madzangu. Mari wakuitire zvakanaka. Vakukombore, thank you so much. We really appreciate zvamunoita izvi. The funny thing is ndechunga kuti zvichenda kuvazukuru varume vanobva vatomajikira pano wobva washaya kuti zvinofamba sei. Regai tienderere mberi neprogram yedu. Tiverengerei verse mufundisi. Samaita vateereri gatinde pana mapisarema 133 verse ya 1. Musoro nyoti kunaka korudo pakati pehama. Verse 1. Tarirai kunaka kwazvo nekufadza kwazvo kana hama dzichigara pamwe chete norugare. Amen. Right. Regai titangire kuna Dr. Mudzengi. Verse it's a very popular verse. But rinomborevei. Tinotenda. Verse riri kutsimbidzira dingindira rekubatana, unity. Mukacherechedza chitema ndo chakaunza disunity. Vekudenga Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene vakabatana, they are one. Pese pangoita division tinofanira kutoziva kuti zvisi kubva kuna Mwari, but zvatobva kuna Satan. Ndiye anothrive
nedivision. Saka muchaona kuti imbwa mbiri dzinogona kudero dziri murugare, but pakauya munhu akakanda mavhu padziri dzinobva dzatanga kurwa. Saka Satan is the author of disunity and confusion. Anoisa vanhu muhondo, votanga kurwisana, votanga kusawirirana. Saka panapa vhesi riri kutaura kuti one of the signs yekuti Mwari varipo ndeyekuti pane unity, pane kuwirirana. Uye zvakare kana mhuri yakabatana, it's a reflection of the family in heaven, which is united. Thank you. Thank you. Coach? Yeah, toda kutenda chaizvo munhu watogwa naizvozvo. Inerega ndingoedzera kapisa kandichiti kana chinzi tarisai kunaka kwazvo kana hama dzichigara pamwe chete murugare. Hadzisi kutaurwa hama dzekwashumba nyamuziwa chete, kana kuti kwasoko, kana kuti kwanahumba. Munoziva kana tiri church members nemitupo yedu yakasiyana siyana, tiri hama. Tiri hama. And on a broader scale, mukati me-Christian community, mune varungu, mune maChina, mune maJapanese, kune makaradi, kune isu vanhu vatema. Tese takadaro, we are a family, tiri hama. Sezvataurwa namufundisi, idi kana penge paine what would rather call a real united nation should be the community of believers. Inokwanisa kuunganidza ndudzi dzose nevanhu vose. Saka mitupo yedu panapa nekusiyana kwayo, are you getting the point? Hakuna mutupo uri nani, hakuna rudzi ruri nani, tese we are a community of believers. Itike zvinogona kutapukira to a community, to a nation, to the whole world. We are a community, we are brothers and sisters. No, thank you very much. Regetinde pana timbonzwana coach Mupunga. I think panyaya yevhesi yatsokodzwa, maybe takutoda kuisanganisa nenyaya yedu iri kuuya kwatiri kuti iyo church yaEx. Tiri kuona kuti apa paita nyongano apa. Ndikada kutora zvataurwa namunhu watogwa nakochi kunoku. Vari kutoti Satani apindira. Saka inini mubvunzo wangu ndewekuti apindira pavakarambana here ava, nekuti vese vari maEx kaya. MaEx vaenda pane mumwe X. Okay. Mukadzi ndi X, murume ndi X. Vaenda pamukadzi X. MaEx asangana. Saka pari kuratidzika kuti pane mumwe asisina kugadzikana zvakanaka. Ende murume ari kuratidza kunge munhu ari, regai ndishandise word rekuti asiri kunyanya kuzvikoshesa kusagadzikana kwemudzimai wake pachechi papapa. Hatina kutaurwa chechi ndeye masabata here kana kuti haisi. But ari kuti iye ndiye ati handisi musabata kana ndabata zvakanaka. Munyori handiti? Munyori wetsamba ndiye asiri musabata. Saka chechi yaari kuenda inogona kunge iri another denomination. Inogona kunge iri, it's a non-Adventist. Yes, it could be not. But the issue iripo ndeyekuti hapasisina rugare rwataurwa neBhaibheri kuti zvinofadza sei kana hama dzichigara murugare. Saka pane mumwe ari kurwadziwa zvekuti akutoti kuchechi handichadi kuenda. Kozoita mumwe ana X wake aripo pachechi ari kuti hausi kundonamata munhu, echingoenda chete kuchechi because uri kunamata Mwari. Then kozoita uyu X uyu ari kuekita namai mufundisi neshamwari dzake because agara aripo pachechi. Saka network yake yakasimba kudarika network yemuwi in terms of friends and associates. Saka pandiri ndinoda kuona kuti patichange tiri kuzokurukura hedu tingade kuti tizobata mabazi ese iwayo akadaro kuti tione kuti tingabatsira sei hama iyi
yogara kumba here isingaendi kuchechi? Murume zvaadvhaisi yake ndiyo inobatika here kana kushandika nayo? Vana mai mufundisi naex vari kuita zvavari kuita, pane here wei yetingabatsira mapoka ese iwayo kuti rugare rwatiri kutaurirwa nevhesi rwawanike in this community? Ndokumbira clarity. Okay. Clarity kadiki so that ndikwanise kupinda munyaya. All right. Ndiri kuita sekunge ndanzwa kuti eyo murume uyu ari kuramba achipinda pacheche paaimbopinda naex. Yes. So it's not telling us kuti ex aripo. Aripo zvinoti ari kuwirirana namai mufundisi. Because ari kutowirana namai mufundisi pachechi ipapo. I thought it was past tense. No, it's current. Vari kutowirirana. Okay. Ndapinda munyaya kana ari manzwisira acho yatitire naizvo. All right. No, that's fine. Rega timbonzwa na Humba. Chechi ya X kune chechi here inonzi ya X. Rega nditaure kuna mai avo ndowanyora. Chechi ya Jesu. Murume wenyu ndiye ari kunzi chechi ya X ndizvo kana kuti mumwe mukadzi? Mukadzi ari kupinda apa ndo panopindira murume wake. Murume wake uyu ndo pane ex wife yake. Okay. Saka ex ndi ex wemurume. Ex wemukadzi atiziva. Ndiye anenge ari kunyongonya kune uyu. Okay. Rega nditaure kuna mai avo. Chekutanga hapana anoita on the church. Hakuna anoti church ndeyangu. Hakuna zvakadaro. Kana iri church inoteedza mitemo nezvimwe zvakadaro ichechi yaMwari. Ndo zvatinoziva. Imi maiyo dai ndirini ndaishanda zvokuti ndainyararidza vanhu iwawa nemaitiro angu pasangano iroro. Rega ndimboguma ipapo. Ngatinzwe toko. Vauya kasongo. Kasongo yataura. Toda kutenda zvikuru Humba nevedare. Ini ndoda kutanga kuappreciate mai avo. Chekutanga kuteerera padare. Rambai muchiteerera. Nyangwe musiri vesavada. Zvoratidza kuti gurupu rino iri harisi rechechi asi gurupu rinoteedzera zvinodiwa naMwari. Rambai muchiteerera nekukoka vamwe. Chepiri ndoda kuappreciate kuti at least hamuna kufira mudundundu. Mataura nyaya dzenyu. At least munobatsirika. Hanzi nevamwe vanhu a problem shared is half solved. Even musina chamapiwa kungobudisa kwamaita. You did very well. Inini maonero angu anoti muri iyi it is now living yatinoti a loveless marriage. Because rugare rwatati garisana zvakanaka murugare ndikuona sekuti hapasina rugare. Vari kugarawo mumba asi there is no love, true love. Zvichikonzerwa nekuti izvo vari kupinda pachechi yaMwari sekutaura kwaitwa Humba asi paina X. Munoona zvinogona nge zvichiitika. Ndoona sekuti maonero angu samaita ex wife uyu ndoona sekuti achiri kuda murume uyu. Madzimai ane maonero aanoita, maactions avanoita. Inini pfungwa dzangu ndoda kuenda kusaidhi ramai vacomplaina. Zvakanaka sei kuti kana zvichibvira mubve pachechi iyi, baba namai mubva pachechi iyi munopindira to the next location iyo. Zvinoita kuti mudzimai uyu agone kufara, agone kusununguka. Because kana makagara kudai mai vaenda pachechi, mai vachateerere shoko kupurupiti uko, vanenge vangotarisa murume uyo ziso roenda pana mai, murume uyo pana mai. Saka inini ndinofungidzira kuti zvainganaka samaita kuti vapinde chechi yaMwari but vabve pacongregation iyi vainde kune imwe congregation. Ndofunga nombomirira ipapo kuti at least muve nerudo mukati. All right. Kusiya chechi nekuda kwemunhu. Yes.
coach move mapinda but ndada ngowedzera kuti pandanyatsoverenga nyaya iyi pari kunzi mudzimai uyu atinyorera tsamba akatoroorwa nemurume uyu achitopindira ipapo vanga achitongopindira ipapo akatongosvika murume achipindira ipapo vakarambanira ipapo murume ndo paari uyo atozoya ngati ex wife angu uyo arambwa uyo haana kubva uko akuramba aripo right pamusoro wadare I know it's very natural to apportion blame patotamba nyaya. Right. Are you getting the point? But inini ndoda kuona kuti murume uyu ataurwa mutsamba. Tsamba haisi kutudza kuti pane association na ex. Hapana. Uyu murume dambudziko rake ndere kuti kune mudzimai wake inzwa mudzimai wangu ka zvana ex siyana nazvo nenyaya dzewanhu siyana nadzo. Iwewe ndiwe mudzimai wangu. Izvi makuwa rutaurwa saka murume uyu ari busy kuti mai awa wanzwise kuti ka ngatingoendei kuchechi kana chechi yapera todini toenda kumba. But pandiri kuona pane dambudziko riri kundinetsa ndepekuti coach and are you very sorry coach Mupunga haasi kuwirirana neni but if you can say munhu akabva mega machimanje achine pudding bread dambudziko muri kuona kuti riri papi dambudziko riri pa relationship ya ex nechurch. Church inenge ichiri kuna ex including leadership yepa church iri kuna ex. Saka leadership yakamirirwa namai mufundisi. Mai mufundisi hawasati wakugamushira the new wife wachiri kuna ex. Saka pane adjustment challenges iripo. Murume uyu obva aitwa caught in between wanhu nemudzimai wake. Saka kuti kune mudzimai wake inzwa hanika idishwa ngati kana taenda kuchecheka hatingoite zvekuchechi kana tapedza toenda kumba usanetswe nezvowanu izvi iwoita zvekunamata. I think ndo vari kusekwa nawamupunga kuti ndofunga hazvizi zvinenge zvinosounda artificial. But this man, as you read the story, he is not causing any problem. No. Handina kuinzwa iyoyo unless kana tiri kuifungira isusu. Right, coach. Yes. Pandange tichiti coach. Ndandiri kuti inini there are things that are easier said than done. Church kana tichienda kuchurch there are three things zvatinenge tichienda kunoita. Chekutanga tiri kuenda kundonamata Mwari kuchechi yaMwari. Correct. Tikauya tese muchechi umwe nomwe osvika panzvimbo yake onamata uyo muparidzi ari kuparidza tapedza umwe nomwe kwake next week chechi iyoyo haioni vanhu nekuti church in a second element yefellowship. Correct. People need to communicate, need to talk to each other because they are people. Vhiki ranga rakadini chakati changa chakadini. That's why isusu kwedu kumasabata tichiti muenza akauya tese tinomuzinganira tinofanirwa kumuzinganira kuti anzwe ari at home. Haisi chechi yemunhu, haisi chechi yamufundisi yaereda, toda kuti afile at home. This is a newly married couple in this context. Mukadzi ndiye munyuwani asvika mumusha mobva mati iwo nemurume wako muri kudanana zvinotaurwa natete haunei nazvo, amwene vakakufizurira makumbo haunei nazvo, vaone haunei nazvo, iwongozi unodai nini chete ndino wakasvika wakauya wakaurira pamusha panapa ndinongoitora kubva uko pari easier. Munganditi here imi vadare nevateereri ari mwana wako aroorwa ine setup yakadaro kuti iwewe chingoramba uri pamurume wako chete sezvo murume wako ari kutaura zvaari kutaura haasi kukonzera problem. Kunyarara kukonzera problem. Kutaura,
There is a statement that this man is saying, and let's not pretend. Because panen is that even in I will give you my example. I was in a church where I was censured. Andika? Ndasenjwa ndaenda kuchurch kwangu ndichindonamata. Kusenjwa ndokuitwa sewa Mupunga. Okay, kumbonzi ausikwanisi kuita mabasa mchechi. Okay. Asi unogona hako kuuya. For those who don't know. But you would find kuti each time yes, pamurango. Paspesham. Yeah. Saka ndiri pa situation hiyo. When you see people unoziva kuti they were spearheading this process. Because I was not happy with that process. In right or wrong. Yeah. Unofila sekuti vanhu vari kutaura nezvangu. Kuti ungopinda semunhu, you don't feel comfortable. Saka ini ndoda kuti nditi inini, as we look at this nyaya kuti tisava too artificial. Ngatitarise tichiisa ma-feelings. Because munhu haana kungomekwa ne-brain chete dzongoti akana zvimeka sense ngazviitwe. Ane ma-feelings, ane all the senses. That's why achiti zvimwe ndiri kunzwa, zvimwe ndiri kunuhwidza, zvimwe ndiri kuona, zvimwe zviri direct. So the person has got all the senses for us to consider kuti timubatsire. Over to you, Muramba. Oh, thank you. Inangu chandiri kuona panyaya iyi. Ma after effects a divorce. Kuti divorce iri devastating. Mukacherechedza patinotaura tichitaurirana. Ndikati mamuka sei. Umwe akapindura kuti ndamuka pano createwa a bond. Tikaramba todzikisa bond riya kuti vhiki rako rakadii, munhu opindura toshare toenda mberi toti shuviro dzako dzeupenyu dzakamira sei, bond riri kuramba richisimba. Ukazotora munhu ukati imboende, let's go and have a meal somewhere, dinner or whatever, the bond is strengthened. Ukazomuita take that person, omuita single out from others, mopinda mu relationship muri two, the bond is even stronger. And ukazotowana munhu iyeye nekuita vana nekugara mose, bond rinosimbisisa. Saka divorce kuya kwainoita haiti break the bond, but inokuita itie from each other. And the Bible rinoti condition iyo maitwa tiered from each other. It's what the Bible calls a broken heart. Yatingangoti an open wound, a bleeding wound. Saka magistrate agoni kukupa divorce. Unogona ngokupa ibepa riya, but bond riya rinoramba riripo, and you are now suffering the after effects of the bond. Saka ndo zvatiri kuona zvichiitika apa. The man might have moved on, but murume uyu ane bond pa church nevamwe vanhu, mukadzi wake wokutanga X ari pa church ipapo ane bond nemurume uyu nevamwe vanhu zvakare vanotaura nawo pa church. Then pochiuya newcomer uyu, saka vamwe vari kumuona sekunonzi uyu ndiye akakonzeresa ronda reimwe hama yedu. So it's not easy kuti vamugamuchire munhu uyu. Saka ndiri kuona kuipa kwedivorce, our after effects a divorce. You cannot just say kuti zvakatopera. Divorce is actually more painful than physical death. Nemaka yekuti ukafirwa even nehama yako yepedyo kana murume kana mukadzi, you can actually have closure. Church inouya, hama dzinouya, vokunyaradza vachibata maoko, panoitwa service, vanhu voimbira, ponamatwa, moinda kugraveyard, guva rocherwa, munhu ovigwa, rofusirwa, poiswa maruva, and you can have closure with that. But with divorce, it's hard to have closure. It's the death of a relationship, but munhu uya haugoni kunomuviga, anoramba aripo. Saka pamunosangana pega pega, pangava pa queue yekuisa fuel mudzimota, the person relives, chipoko chiya chinomuka, and maunzo aya anodzoka, zoramba zvichinetsa. Saka mukaramba muchisangana manje pa church, even though pasina chakaipa chiri kuitika,
panenge pane pain iripo because pakaitwa rapture, people were teared from each other, people were ripped from each other. Ska aya ava after effects a divorce. All right, thank you so much. Saka intoda kutsigira watogwa. Okay. Imbofungai pamwe murume uyu pamwe ndieredha pachechi ari kuparidza pamwe ari kutodyisa chirayiro mudzimai uyu mutsvana X pamwe osangana kunogezana tsoka anogezana tsoka zvikabuda here zvakanaka. Saka inini hangu I still insist kuti mai ava vatsvana baba zvinenge zvakanyanyonaka havo kuti vainde kune imwe chechi iyo nyangwe iri chechi yaMwari, because nyangwe tikati aiwa haisi chechi yaX, chechi yaMwari, but zvataugwa izvo zvinoramba zviripo. And also vakakona nemhaka yechivi choupombwe, but pane memories zvinogona kuya mupfungwa zvavaichimboita zvaivanakidza zviya zvinovaita kuti vave attracted to each other. Saka zvinonetsa samaita. Alright. Then chono rimwe dambudziko. Okay. Kuseri kwedambudziko. Inini ndiri kuona, you know, time and time again, one of our biggest strength, which may actually become our weakness, is we see through the filters of Adventism, of the Adventist church. We don't have any other experience apart from being Adventist. You get the point? Saka, kana tiri kutaura pana pauti ngawaende kune imwe cheche ka. It's because isusu tine cheche mabvuku tine macheche 10. Kwa ifiri zine macheche ameno 10. Kuareni park ndofunga 10. Saka we can easily recommend kuti angaende pane imwe cheche. Uyu mudzimai may actually be coming from a denomination where muno muHarare wangori nechechi ndo yega iri one iyoyo. Ina mai mufundisi na bishop wao kana kuti muprofita wao ipapapo and whatever the case may be. Because kana achiti inini ndakundogara hangu kumba, reading in between the lines, it may be wrong. It may be like hakuna imwe option kokutoenda. Either kana ndaenda kucheche, ndakutoenda kucheche kuna X, kana kuti kana nisingagone kuenda kucheche kuna X, ndakutogara kumba. Saka let us think also outside of setup yemasabata. Yedu ndeye macheche hopo. Vamwe vanhu vane cheche 1 muno muHarare yose. Ingori iyoyo. Saka kana kusingatoite ikokoko, takutomudza kuti maigara ikumba. Umba. Yeah, ndikuona kuti pane problem. Yekuti zvekutaurwa nevarume ava, I concur. Mai vari pamara. Let me put it that way. Pamara panowawa. Pari kuwawa. Yeah. Mai ava. So inini mafungira angu, X uyo aripo, murume wacho aripo. So zvinoreva kuti murume uyu akaexperience madzimai mairi ari kupinda ese ipapo. It's not healthy. It is not. Dai paine chechi iri padhuze mama maienda ikoko. Kana kuti mogara pasi nemurume morondedzera zvamuri kuexperience pasangano iri. Monzwa kuti murume wenyu anoti kudini. Murume ari kuramba. Wakatotaura kakudhara. Ndumwenga. Ati padare. Maybe it's a thought. You know what I mean? Kana wakataura but they were not serious. Israel murume wacho. Kana yangu pano padare. Serious. It's now serious. Kuva serious. Yeah. Because it's now public. Yeah. You know what I mean? Apo wataura na wari tu andizere. Ini ndiri kuti maiyo kana paine imwe chechi yakangofanana neye munopinda imi. I can advise you kuti taura murume wako kuti look, zvamataura kuti tingaite cheche mbiri here, aiwa kune vanhu vakawanda maiwa nemachechi mairi. Mukadzi anopinda uku, murume achipinda uku. Murume osara na X up. I don't know. Which is worse, sekuru? Kuti murume osara hake na X, ini ndakwenda kuhaifiritsi. Osara kuglenora kuno kuna X pachecha. Since sekuru coach vanhu ndanichida kuti nditi inini. Yes, gone. Murume uyu mai ava havagoni kumanikidza
murume uyu kuvada iye asingavadi. Handiti ndoda kutangira pataurwa nacoach kuti womusiya here aina X. Saka that is suggestive of the fact yekuti zvataurwa naMurambwe is also a problem that they need to address. Yekuti pachine zviri kuitika. Nekuti tambonzwa statement yekuti uyu haana chaakatadza murume uyu. Akanyarara ari kungoti uya kuchechi. But kana tiri kumutyira kuti akasara aina X hazviratidziki zvakanaka. Even in our own church pane inonzi pane statement inoshandiswa yekuti appearances of evil. Yes. Yekuti inini ndina X motoona tiri vaviri tiri kufamba kana kuti mungava mutaundi tiri vaviri vanhu vanoti vanhu vaya vanenge vakadzokerana and vanhu vakadaro you don't blame them because vanhu vari kuinterpreta zvavari kuona maactions avo. Saka ini ndiri kufunga kuti I think one thing chetinoita sekuti pakubatsira kwedu tiri kunge kuwirirana ndekwekuti kana paine imwe chechi iri similar ngavadini ngavaende nekuti mukadzi ari kutosuggesta kuti tingapinda machechi maviri here which assumes kuti chechi iwe chipiri iriko. Saka sekuru vari adaro. Saka sekuru vari kuti iwo which I agree with kuti yes zvingatova nane kuti mupinde machechi maviri but iye kana aramba achiinsista then tinenge takuva nemubvunzo wekuti priority yake iri pakudiniko because kana uri kunamata Mwari anonamatwa kwese kwese. Kana muine machechi 7 SM denomination muno pese panonamatwa Mwari maybe preference yako ingangova ye-social circles but can't you sacrifice your social circles for the sake of your wife who is one who is your flesh? Ungatadza here kusacrifice kuti ndakuenda uko ungondoda ngopinda ipapo chete irrespective of the pain yeuyu nezviri kuitwa because uyu ari kuti ndakakommunicata nemurume wangu kuti zvimwe ndinoita zvekunzwa nevanhu zvimwe ndoita zvekuona zvimwe zvinoya direct zvimwe zvinoya indirect ndambotaura nezve 5 senses then iwo murume wacho ukaramba uchiignore what message are you conveying to your wife? Can I just ask this elder coach? Vunza yeyu. Mupunga of what? I am no longer feeling comfortable kupindira pa Mandara. Munaita say. That's a very. I am not comfortable. Apachanditiri ndoda kunopinda ndirikunzwa kuti daita tsvaga kumwe kwekunopindira. But mimi you are feeling comfortable. Yeah, very good. At that particular church. Hapana zvekuti exam. Very good. Just in general. Mandara haisiyo chechi yandakatanga kupindira. Right. Ndaitombopindira kumwe. Ndokubva ndabva kumwe ikoko mai Mupunga wataura ivo ndo vakatotanga kuti Mandara ndiyo iri padhuze. Ndobva ndati but ini uko ndiri kukuda. Ndobva tamboita masabata akatoti kuti ndichiita sei tichikurukura tichidiscuss apa muri kupadira chii apa ndikupadira chakati kwewo uri kudira chii uko ndiri kudira zvakati until we came to an agreement kuti I think what you are saying vakazviita nechisimba kuti handichadi kuenda pamangwana ngatichitosimuka different takataurirana tikatowirirana kuti ngatichienda paMandara saka makasoftwa mbichana vakauya futi yes mbichana saka ndo advice yetoda kupa murume uyu nemukadzi wake kuti iwe uchitaurawo nemurume wako zvakanaka uchiexpressawo mafrustrations ako noti iwe unoda kusununguka semasunungukira ari kuita oka zvine ukati mapinda pachechi iwe wapedza service wakundogara mumota murume wopedza 1 hour achitenderera uzi kuti ari kusangana nani vachitaura navo ozouya paanodira ngati paone uri kuona wamudoni nyaya yetiri kutaura ineyi pane waisi wakashaya anyway one akanga ari elder mumbare mudzimai achipinda kusalvation army uri kuzwa different denominations pakafa mudzimai wacho ndiye akatanga kufa ndakaparidza ipapo pakazara ndotaura chechi Salvation Army mataura so kana murume uyu atsika madziro I recommend kuti kana paine chechi iri padhuze taura murume wako kuti look ndaedza kumbotaura newe zvaramba
I can't continue going there because I'm not worshiping. Ndakwenda kwendo ndosunungwa. Tozosangana kumba. All right. But do you think the man is justified? He's not. From the point, he's No, a man. Yeah. I'm the man of the house. Ndakatokuroora ndichipindira panapa. Aiyo, izo zvazvishandi man. Ndakatokuroora ndichipindira panapa. This is where I am. You knew it. Yeah. Ndo pandiri panapa. Aiyo. I am not moving anytime soon. And I'm comfortable. Canada, Adjust. yeah. Like what Pastor Ngwaru said. Yeah. That apana anything sinister. Dai mudzimai chachiripo chanyorwa. Ndinomboona vari pakona. Vanotumirana mamessage. Hakuna zvakadaro. But it is the woman who is not feeling comfortable. Correct. To be in that space. Yeah. Because vanhu vavaneka kuirana kavo kakanga karipo kudhara. Look, iye akamutora kumunza ipapa achiziva kuti pana X. Which is not normal. Ndoziapa muri mozopindura. Shoko raMwari kuna vaEfeso chapter 5 rinoisa pachena kuti varume vanofanira kuda vakadzi vavo sekuda kwakaita Kristu sangano kusvika pachinhambo chekurifira. I understand kuti baba ava vane mabonzi avanawo pachechi pavanopindira ushamwari socially. Saka maybe he feels like, no, I cannot sacrifice my connections and now pachurch but at the same church pane vangara vakakonzera kana kukonzerwa nokuti vane broken heart uyo ex wavo anewo broken heart ende zviri kuspila over. Saka ine hangu chandingangotaura kwavari kana vakakwanisawo kuzoteerera ndichekuti there is nothing wrong in sacrificing those connections pachurch iyi muchinotsvaka pamwe imwe chechi kana musina imwe chechi yakaita seiyo yamunopinda zvitori nani pamwe kutsvaka imwe denomination yakada kufanana neyamunopinda iyi moinda ikoko so that you sacrifice something. Zvanzi isu varume tinofanira kuda vakadzi vedu sokuda kwakaita Kristu sangano kusvika pachinhano chokurifira. So you can also sacrifice that because these are deep issues. Indefunga kuti vanhu vanopinda chechi yababa. Baba wana chechi. Toenda kuchechi yamadzibaba edu. Aiyo. Regai timupindawo sekuru. Ndobva ndazoya pana pastors. I think nditange nepoint yamapedzisira. Chechi yababa. Yeah. Mazezuru chayo. Mavitori chayo manyika. Yeah. You get the point? Your concept is not foreign in Zimbabwe. Thank you. Yekuti munhu akarorwa ari kuroorwa kuchechi ya muaffiliation yababa. Right. Kuchechi. Are you getting the point? Ndosaka kana murume yacho operate neparadigm iyoyo. Ndosaka zviri kumunetsa kubva kuchechi yababa. Kudregwa kuti tiende kurudiwa namai. Saka this man needs to work with that mindset. Yekuti izoka kana wapinda mudivorce. Divorce is a process of reorganizing life. It's a reorganization. Thank you. In other words, when going in a certain life, nemukadzi wako yekutanga, you had certain affiliations, certain interests, certain ways of doing things. Agreed. Saka kana madelita that arrangement iyoyo yekutanga, you now need to renegotiate a new arrangement. Thank you. Wanungoti, I'm not going to be moved. And yet, by the divorce, and there's a new person who is coming. You need to take interest. How does she fit in the new setup? If she is failing to fit in the setup, be humble enough. Thank you, Munotoba. Be humble enough as a man. We don't know how to interpret the head of the family. We think kuwa head
is you make final decisions. Everything is about you. Everybody must fit in your life. But just akati kana anenge achida kuita mukuru pakati penyu ndadini Ngaite muranda. Are you getting the point? This man like ndimataura sekuru. Idi maybe ndimuramba. Akaterera program inei. I think he needs to realize he's persecuting his new wife. Thank you. No, he's persecuting the lady. Thank you. Isusu. Even the ex, he's even persecuting the ex. Are you getting the point? Tichiri majaya kuti warambana nemusikana uyu. Wabwada ne same girl pa same church. Even my friends. It's difficult. Azibudi. Pane ma suspicions even mai avo wacho wari kushungurudzika. Part of the problem iri kutobva kwavari ivo. Are you getting the point? That's true. Vanhu could be saying things, Ivo could be overly also concerned and suspicious. Oversensitive. Netereni yavari kupindai. Are you getting the point? I want to buy the ticket. Nekadi riri kusvika patable. Nedare. Let's reorganize our worship experience. Tizadzise Psalms 133. Tarai kunaka kwazvo. Kana zvisina kunakira mumwe munhu endai pazvakanakira. Even He's persecuting mudzimai wake. He's also persecuting iye wacho wakaramba futi. Exactly. All right. They wakaramba. Regati mbonzo wangu. Point yandinayo kutsigira Nyamziwa. Ndiwanzotaurira macouples anochatisa. Kana mamuri pamandara muchipindira mese pamandara. Zvakakosha kuti mubve pamandara muende uko. Yes, kuna waka imwe chechi. Ndamotanga uko. Saka ndiri kuti baba namai mimika tokutendai nekunamata pachechi penyu. But tsvakai kumwe. Yes. Point number 2 ndine dambudziko nemudzimai wamufundisi. Aini ndoko ndine problem nawo. Ndanzwa kuti uyu murume wazorora mai ava. Mai ava vakaita upombwe. Ndokubva varambana. Asi vari kuwirirana shepherdess. Vari kuwirirana nedzimwe member. Koma mufundisi wafuna kuwirirana nevatadzi here? Aiwa ka. Mowirirana nevatadzi kochiita yakakuti murume uyu aitirwa upombwe ka. Munyaradzewo ka. Mudzimai mutsva uyu mochioshamwa zvino mobva masiyana nemudzimai mutsva uyu moenda kumombwe. Aiwa, tsamba iri kuti mai mufundisi uyu mudzimai ari kuti mai mufundisi hawasi kundigamushira. Handisi kugamuchira. In other words, mai mufundisi as a leader was stuck to the old arrangement. Are you getting it? We are not saying mai mufundisi ngawawenge ukadzi, but mai mufundisi needs to affirm new marriage in. Because those are murora munyowani congregation. Why segregate her? Why push her away? You already in your spiritual leader but church up. Hey, what are you saying? Ina ndingambowirirana nemombwe kuti sure. Aiwa munhu akatadzawo chigamuchirawo munhu mutsva uya ari kunyaradza memba yenyu yakatushwa. Zvinobva wati munhu uya ari kunyaradza memba yenyu hamusi kumugamuchira nemombwe yenyu. Aiwa mai mwana aiwa mai mufundisi tendeukai. But murume uyu ane makochi angu nemapasta nemaelders. Murume uyu akatogamuchira kunamata pasame church nemukadzi wake akamuitira upombwe. Ndofunga varume panapa mese zvikaitika kwamuri munongatoripindira kucholocho. Why? You would not be in the same place. But this person is still at the same place. And he seems to be okay with it. Why? Murume ndakamuudza akati unoenda kuchechi kunonamata hauenderi vanhu. And this is his position. Right. Kuti nini handisi kuendera munhu. Saka iwewe pindawo ipapo paprogram yoti hatisi kuendera munhu. Tiri kuendera Mwari kuchechi. Inzwa ningirikini musokosi. Inzwa musokosi. Pane chatinotaura isusu ko relationship coaching. Chinonzi icho perceptual positioning. In other words, uri kuona zvinhu izvi wakamira papi.
Yes. Are you getting the point? Yeah. Unogona kuona zvinhu nekuti pawakamira ndepako. But murume uyu tikachinja musambo. Tomboti akarambana na X. X ane murume wake munyowani pachechi apa. Iwo murume ndio wakarambwa kuti makarambana uri pachechi papapa. He would understand it better. Iye nezvo arati mukadzi wangu chingonzwisisa. Izvi zvinoitika muupenyizvo. It's because he is not in those shoes. Ari iye ane wamwe sazuongo wane mudzimai wake wachimbobatana pacheche wachimhoresana wachihagana iye aripo. He would, I'm telling you, he would relocate. Ndichida kuti Pastor Mudzengi atipo yedu pakuti pakupa mhaka kune any of these guys. I think vamwe vambotaura earlier kuti we are not judges. But nyaya pana dzichitariswa unotarisa environment nema circumstances nema players aripo. Yes. Nguva yese even kana waroora uchigara pamba pababa namai kuroora chaiko kuti pasina vana X tinoto encourage kuti chibvai mundogara penyu. Because makuda kuita reconfigure. Exactly. Iwongo jaira uchiti uchimuka mama wanoita so mama wanoita so. Exactly. But patova nemadzimai mairi mai ndivaripo pana ana baba vaviri iwowo ababawo baba vako varipo. Already munotoona kuti configuration yacho haichamire zvakaita sei zvakanaka. Saka chatiri kungotaura kuna mai ava ndechekuti advice yangu inini maonero angu ndeyekuti mai ava votaura nemurume wavo as the first step. Vakambotaura hongu but you don't give up. Kamurume wako 24/7 365 unoramba uchitaura naye. I'm not comfortable here ngatidai sezvo vachitoda kutsvagawo zano ndingatowanawo rubatsiro kubva padare. Votaurana naye vomuvha. And there are so many even houses chaidzo. Haugoni kuti inini nhasi unoyu ndine mudzimai wangu even ukafirwa vamwe vanotoona zviri very difficult kuti the new wife auya achigara musame house arare on the same bed. That's why maybe patsika dzedu zvinobva zvanzi aiwa uyu ashaika uyu mudzimai ashaika kana murume ashaika maybe zvinhu zvacho izvo zvotobviswa motouya nezvinyuwani. Because it's all those memories and those you don't want to torture people. Yeah. Saka I think mudzimai murume nga accept kuti panofanirwa kuita a big rearrangement. Kwete only in the circle yemanning even circle yenye ma friends. Because we are kuiona set yake yema friends. Mudzimai ari kuuya munyuwani. Indagara ndine set yangu yema friends. But maybe my friends angu ari closer kuna X than they were kwandiri. I will have to detach myself from them. That's your conclusion. Move mango conclude futi neapa apa ndo ndatosiyana nemi. Saka ndafunga kugara zvangu pamba nekuti ivo vanoti ndiko kunoitira mweya wawo zvakanaka. Ivo ani? Baba. Mweya wangu ndo ndonzwa ndisimudzirwa. Okay. Ndinofunga hangu kuti my advice would be kurega kuenda kuchurch nekuti church pachezvayo as a unit, as an entity, haina mhosva yakanganisa. Maplayers menengo ndo dziri kutamba hadzo tsoro dzadzo zvisiri. Ana mai mfundisi na vamwe. Vanhu ava imember. The pastor is quiet. Cheche pachezvayo haina chayakanganisa. Saka iwo usaramwira Mwari panyaya dzinenge dzaitwa nevanhu. Iwewe iva munamati. Especially sedare rineri would encourage. That's why tiri kuita accommodate kuti whatever denomination, wherever you are going to church, because we are all strong believers. Kuti kana ukararama upenyu hwako uina Mwari, muupenyu hwako upenyu huri nani, pane kurarama usina Mwari. Chechipiri, kana yanyaya yekuti ndo kunovaitira, inini hakundiitiri, kwakutoramwirana kauko. Hapasisina rudo. Ende iwo uchiona vakaramba vachienda iwo wakagara kumba, hazvimiri futi zvakanaka. Especially given background yamapa, yekuti kuna X. Zvinozofamba sei vakanonoka munema kuti inga chechi nhasi mama atopotsa mavatako noti mamboti zvimwe zvese zviri right but hazvichazoiti right nekuti ivo vachauya time dzemunofunga kuti chechi yapera semaziviro angu but ivo vononoka. Saka handifungi kuti zvakanaka kuti mhuri ipatsane
in such a manner. Tauriranai, muwirirana, moita chinowani. Thank you so much. Doc, Thank you. can you worship vanhu paunofila pain rather than ungogara kuri kumba? Shoko raMwari kuna vakorinde vokutanga pana 13 rinotsanangura rudo. Roti love is not selfish. Rudo haruzvitsvagiri zvarwo. Saka kana ruri rudo chairwo unozviisa mushangu dzemumwe. Woti dei ndandiri ni iye. That's the point. Ndainzwa sei. That's it. I think that is where this man is supposed to go. Kuti dei ndandirini. Right. Ndaizvitora sei kana ndikapfeka shangu dzakapfekwa nomudzimai wangu. But chandoda kuti ndisimbise zvakare ndechekuti divorce yakaipa. Haingokanganisi vaviri varambana. Inokanganisa nevana. Yokanganisa zvakare even kuchechi. Yokanganisa marelationship ose. Inounza division. Which is almost irreparable. But we understand that yes, Mwari through miracles vanogona kugadzira zvinhu zvose zvikanaka. But divorce is bad. And if you are there and you were contemplating divorce, you need to think otherwise. Try to pursue reconciliation. Wogadzirisa zvinhu pakuzopinda muma challenges akaita seatiri kuona ari panyaya iyi. Ende kuchechi hatindiri Mwari. Nemhaka yekuti haumbofi wati ndiri pachechi ndanoona Mwari. Ukaenda kuchechi unonoona vanhu vari kushandiswa naMwari. Saka you cannot say kuti iwe inda kuchechi ungonotsvaka Mwari usatsvaka vanhu. Kana ukauya kuchechi musina munhu uri woga haichatosi chechi. Church i-community yevanhu kwete community yaMwari. Saka you cannot say kuti tainda kuchechi don't look at people, look at God. Because Mwari wacho anotoshanda through people nevanhu vari muchechi. Haasi Mwari anosimuka kuti aparidze papulpit. Haasi Mwari anonamata. Vanhu ndo vanonamata. Yes. Yes, thank you. Chikara. Inini yangu ndakutaura kuna maya. Asimbisei munhu waMwari. Go back to your husband. Makambotaura naye, we understand from the letter. Yeah. Zokirai mundotaura kune murume uyu kuti look. Zori kuona ndichiitwa izvi nevanhu ava. Are you happy? Ndo chekutanga. Chechipiri chitowataurira kuti baba indakuenda pachechi apa. Tosangana kumba. Ndoda kunamata Mwari ndakasununguka. Zvataurwa nawo napasa Murambo. Mwari haonekwi muchechi. Anoonekwa mumwoyo. Ndioneka. Saka ndiri kuti kwamuri maiyo, don't be tortured nemurume wenyu. Garai naye pasi muti murume wangu ndakambotaura shoko iri. Maybe hauna kundinzwisisa. Kana asina kunzwisisa ndakuenda pakrawa raMakombe. Ndinoda kunzwisisa. Imi muchingoti ndo pandinoona Mwari. Inini ndisingamuoniwo. Aiwa. Imi musarai kuona Mwari. Ndakuenda kwendondoona naye. Nasi chiko. Zvinokubira mushure. Wakamirira machocolates. Vari kushandira kuti America ifareka nemachocolates aya. Aiwa munhu apa machocolates ngaafareka. Zvatiri kuzoona. Kurikuwa wamabhazuka. Kwangu yakupedzisira kuna mai. Ndakungokorekta zvishoma. Pama kuti ndakugara kumba Hebrew 10 verse 25. Musarega kuungana sezvinoita vanhu. Oh yes. Zvakakosha kuenda kuchechi. Right. For fellowship nekunonamata Mwari. Point yechipiri. Ndanzwa pachinzi taurai nemurume wenyu. Ndakuda kuuya the other side yekuti izvo pakutaurirana. Ndofunga tikaita saMatthew 18 verse 15 ukaona munhu akutazenda kuata kutsvaka wepiri. Ndoda kuti izvo mai tsvakaiwo masupport systems anokubatsirai.
maybe mufundisi yeah. anokwanisa kubatsirai, even mafriends emurume wenyu anokwanisa kubatsirai, vafamily yenyu, vana baba, vana tete, vanani vanokwanisa kubatsira kuti vataure nemurume vaisewo sense seyatiri kutiraya kuvaisirawo. Zvinokwanisa kubatsirai. Chekupedzisa ndoda kutsigira muwatogwa, varume, Marakai 2:16, Mwari unovenga kurambana. Varume havadi divorce vari tuwa. Unovenga kurambana. Chero muroi chaiye rugara makagona nekurambana nemhaka yechivichopo, asi zvimwe zvose zvisakonzeresa kuti murambane kunozvivenga. Thank you, Pastor. Thank you so much. Coach, can you close for us? But do you know, Muzuguru, ndiri kutaura manje. Iyo nyaya yekurambana. Wakatorambana. Now history. Mundu anaka. Wakatorambana. Kubatsira vanhu vasati varambana. Tumbotaura wakatorambana Mukadzi ati zvimwe zvese zviright. Kurambana zvimwe zvese zviright. Alright. No, toda kutenda chaizvo wadare. Bora rafamba toda kutenda chaizvo. I think there's consensus on how to deal with this particular issue. Ini wadio watereri na maiyo manyora tsambai. I don't know whether I will appear very awkward or difficult or what, but I just want to be painfully practical. Panyairi pamberi because mumwedu anyora tsamba kuti ndoda kubetserwa. Ndingaita sei pachimiro chakadai. Ini ndoda kuti ukaona munhu achienda kubhawa ari kundotsvaga kundodhakwa, hazvishamise. Munhu aenda kubhawa akabuda musashamiswe akadhakwa, ndo zvaendera ikoko. Mukaona munhu achienda kune zvemapolitics zvenyika, party politics and whatever, ari kuda kutovhota, ane party yaari kutoda ikoko, ari kuenda kundovhota ikoko. Ukaona munhu ari kuenda kuchurch, we need to understand kuti church chii. Church is a clinic. It's God's clinic. Tiri kuenda kuchurch nenhamu dzedu, nemitoro yedu, nezvironda zvedu, kundopora kuchurch. Now, if the church becomes the trigger of pain, kuti kana ndaenda kuti ndokwandinotokwadapurwa mawanga, I go with pain, I come back bleeding, and what have you. We may need to understand sometimes the difference between worship and church. I may appear very, very unorthodox. Panyaka tasayoi. Eni Dr. Ndaka Zimirireni. If a local church has become toxic and it's a place of pain for me, and imimi murikufadzwa nako gara ikoko, inini I have to sit back and reorganize my life. Kuti saka, where else can I go and celebrate and find a God who heals me? We go to church to heal. Saka mai, kana maita zvose zvamungaite na baba kuti mai mfundisi, your local church leadership, inzwisise kutambura kwenyu, and they are not understanding you. They are rather understanding the ex-wife wemurume wenyu. Mataura nemurume wenyu nepamunogona pose kuti sweetheart ka, I'm not at home up and ndiri kurwadziwa and he is not seeing it. Please, the options are before you. Ziri kwamuri. And them ndotsvaga. Sit down with your husband. Maybe you can tangira. Garai pasine murume. Tuenda kune zvitaurwa na Majgira. Tsvagaiwo counseling. Anachipanga mazano. Please, mama, murume wenyu pamwe haasi kuteera program ndimakainyora. And them ndotsvaga vanhu vanokugarisai pamberi penyu. Maybe it will make sense to him. If he is adamant and he wants to remain bonded to his affiliation,
imime ndamnotsvaga Mwari to other local churches taurwa na Humba. It is within your right. It's a religious freedom for a wife and a husband to worship God in the best way that heals them. But the best arrangement would be nzwananai wokanai koma chiri kunetsa chi nzwananai ibvai apa muende wokumwe muri wairi and restart your marriage, your relationship and your life and your new walk with God. Siyanai nenzvimbo is toxic. Live in my local church hadi kutomboendwa ibvai koendea kwamunokwanisa kupora. That's my advice to you. Thank you so much. Toda kutenda vanoti iyi yafai. Yes. Nechindere woti lei ifilele ayo dai iyi ndio yafai. Regai tikumbire mfundisi watinamatira. Baba vedu vari kudenga, tinokutendai nehurukuro yanga iri pakati pedu. Tinotenda nekutungamirirwa simba remuyamuswe ranga riri pakati pedu, kunyange nevateereri. Tinovimba kuti imi muchatsimbidzira sekuziva nekugona kwamunoita. Shuviro yedu ndeyekuti hama dzigone kugarisana zvakanaka murugare nemurudo, muchikudzwa nekurumbidzwa. Vose vanzwa izvi vakwanise kutarisa upenyu hwavo, vagone kurarama nezhira yakanaka, vachidanana murudo nemurugare. Zvapera zvose Jehovha, tisimudzirewo pakutenda tose, kunyange nepadare. Murangarirewo mazita edu mukati mebhuku yeupenyu. Mouya kuzotora wakaita kuda kwenyu, namwe nematambudziko zvose zvapera, tizotaura makundiro achakaita musha wekudenga. Muzita ramuponesi Jesu tokunamatai nekutenda. Amen. May God bless, may God keep you. No.